Hello guys, ndadzoka zvakare nenyaya yaSisi Njuzu. Sisi Njuzu ndonga mese muvaziva vebhotoro vaya. Ya, ndauya zvakare nemwe nyaya yandoda kuti muzive zvavanga vari. Vasati vaita zvemabhotoro izvi. Vasati vayanika muriwo wavo pajekerere. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys. Ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Ndichitenda vese nesupport yese yamuri kundipa guys. Muri kusimbisa channel. Ya pasina imi guys ini handipo. Saka tsigiro yenyu ndo yandiri kutoda kubva kwamuri guys. Nyaya iripo yakamira yakadai. Ndatiwo nchifamba muma street umu. Ndobva ndasangana nema pictures aSisi Njuzu. Vachiri musikana wokukwaya. Vaitomboimba kukwaya kuchechi. Sisi Njuzu vaiva backing vocalist anonzi Mupostori Wenzi. Mupostori Wenzi uyu aimboimba kuZimpraise. Ya, vanoziva Zimpraise ndokwaaimba. Saka iwo ndokwavaivawo. Ndonga muri kungoona mapicture avawo. Handiri kuisawo. Vaitova backing vocalist. Vachitoshaura zvekwamwari. Ya, zvaiva zvinhu zvakati zvakanaka. Saka guys ndonyaya naye chiti moionawo sei nyaya yaSisi Njuzu iyi. Shuwa munhu aiva achiita zvekwamwari akabva ati regai ndichisiya izvi. Nditi hangu zvekuyanika muriwo pachaunga. Ya. Saka guys ndazopindawo macomments evanhu. Tidaona kuti vanhu vava vachizvionawo sei nyaya iyi. Vava vachipawo respondi ipi pamapictures aSisi Njuzu. Saka ndichangoverengawo macomments evamwe. Ndovamuri kudi hamuri kutoona ipapapa. Hanzi noumwe mweya waregioni wanga usati wabata. Umwe ndobva ati she is still pretty. Umwe akati just when you have seen it all. Zvikanzi romwe, she wouldn't have met Anasimba if she was still a good girl. Plus vakati vanoda mabad bitches. Future yake anga aiona hake mwana. Umwe abva ataurawo kuti unodonha pasi nekuseka. Umwe akati before she was introduced tea lightning creams and the root of all evil. Zvikanzi neimwe comment, pfungwa dzebhodhoro dzanga dzisati dzauya. Umwe akataura kuti I have so many questions. Ya, ndomacomments hamuri kuonawo guys. Zvikanzi zvene umwe, hanzi celebs will find everything out but not tell us who was the original mbuya nehanda. Zvikanzi neimwe comment, saka mahips nemagaro ndiyo problem. Zvikanzi neimwe comment, nyama dzisati dzayanikwa pajekerere kunge mazitye. Umwe akati it's Sister Njuzu for me. Guys, vanhu vachitaura zvakasiyana siyana. Umwe ndobva ataura kuti saka can we say vakabvuma kushandiswa naSatani. Umwe ndobva ati then boom Satan abva auya kubva kuholiday akati siya izvi ita zvekuchera migodhi ndo zvako. Umwe ndobva atati hey apa yanga ichiri hove. Umwe ndobva ataura kuti hanzi second slide she looks like Bonham Garden. Saka guys ndonyaya yandave nayo nchiti munoionawo sei nyaya yaSisi Njuzu. Vaimbova kukwaya. Vachiimbira Mwari. Vakabva vazosiya vakati regai timboita zvekunyika. Timboyanika muriwo. Ya, thank you guys. Ndonyaya ndangu nayo nchiti motaurawo maonero enyu kuti munoiona sei nyaya iyi yaSisi Njuzu. Thank you guys nesupport yamuri kupa nchiti blessed. Like a Hellcat.